There is a shocking headline aiwarobera chinyogwa awa nevakomana pana pavenhau komana muHSTV vanotaura mashoko ari shocking ekuti mawar veterans achizojamuka manje. Mawar veterans ataura mashoko anotyisa apo patinoti mutungamiri wenyika yeZimbabwe yesterday was not present munyika, anga aenda kumbotswana, anodzoka achisangana nethis shocking headline rinobuda richitaurwa nevakomana mawar veterans. Sana pena mashoko anobuda achinyogwa kuti subscribe like on the bell icon. TV na HSTV news vakomana mubanyora vachiti vanoposta mapictures amuri kuona that video ramuri kuona iro ra mutungamiri wenyika yeZimbabwe his vice president wakubanyora chiti Chiwenga must replace ED. War veterans charge today at 5 p.m. Explosive interview with Comrade Blessing Runeso Keza. Our at BB Mutlanga asks all the hot questions to mashoko anobuya achinyogwa panapa. This video ramuri kuona ari paYouTube rari kuposta ravari kuona kuti aiwa vakomana vemawar veterans aiwa muinterview yavakakirwa out yesterday at 5 p.m. they were totally against the regime. They were totally against mutungamiri wenyika yeZimbabwe vachiti aiwa he must immediately hand over power kuna VP Chiwenga. Vakomana mawar veterans vari kuuya vachitaura mashoko ari very shocking vachiti aiwa taneta ngazvichichinjiwa. Nimotidza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko avo vatiri kuona kuti aiwa vajamuka, vatiri kuona kuti vanouya vachisapotiwa nevakomana vanoziva kuti vane intelligence system yavo, vakomana veChildren of Zimbabwe War Veterans Association vekozwa vatoziva kuti aiwa these days they come vachiuya vachifire the regime, vachifire the ruling party. Zvinodze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa pena comment section yedu, subscribe or like, turn on the bell icon.